madhumela makulu hazvina kumira zvakanaka. Chitima chiri kunzi chakangoshaya mabreak ndobva changu kudubuka ipapo. Vanhu vatatu vanoshanda kuNRZ ndobva vatisiya ipapo. Chitima ichi changa chiri chitima chinotakura magoods, chakatakura machrome. Mhuri yeZimbabwe inova nyaya inosiririsa, yasangana tsaona, yasangana nevana veZimbabwe ava. Zvinhu zvinorwadzawo, asi pabudewo zvapo statement racho pari kunzi havasi kukwanisa kunge vachibuditsa mazita pa3 vavo nekuti next of kin vevanhu ivavo kana kuti hama dzepedyo ndo dzinofanira kungotanga dzauya, kana dzichida ndo panozobudiswa mazita kuti vanhu ava ndivanani. So mhuri yeZimbabwe ndio nyaya ndava ndakakubatirai zvinhu zvakaitika iko zvinhu zvinova izvo zviri kutorwadza vanhu, zvakaitika between Mutare and Machipanda, zvinhu zvakaitika musi wemuvhuro iri Monday. Ndo pakaitika tsaona iyi mhuri yeZimbabwe. Panapa panonzi panyaya version and I am the nyaya metician. Ndinofambira nyaya ndichiweka nyaya kunge metsi. Kana uchingotanga kusvika panapa iri first time yako, gara wasubscribe nekuti togara tichiuya nenyaya dzakapolishwa, nyaya dzakakosha.